Hi guys, welcome to our channel TV Files TV. We are back again with latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Pashinjava Panganai by Beth, muprofita wedu wenhema akasheka, anyora pa Facebook pake achinyomba baba Harare. Anyora kuti real Diti kwete mazamhu ababa Harare. Iwe Harare toku jobora tobva takudosera. Asi varipo vanhu vamira nababa Harare. Aripo mumwe munhu anyora kuti kuna baba Harare ndokwaunoperera, kuna wenkidi anokupfekedza mapamba. Mumwe munhu akauya akati ako ndo mazamhu manje, anzwa nekuyamiwa nasomizi. Mumwe munhu akati Javha une chififiro sezvo uri kajongwe kemusvuu. Mumwe munhu akati diti rinenge matama aDJ Fantani. Mumwe munhu akati baba Harare ndiye ane diti, iwe Panganai une munyatso. Mumwe munhu akati kuita diti rinenge magaro aDJ Fantani ndozvatarwa nemumwe munhu. Mumwe munhu akati dzangove nharo hadzo but wakasheka iwe muprofita wenhema. Mumwe munhu akauya akati idzi dzakubohwa, makambozvionawo here? Mumwe munhu akauya akati I wanted to be the first to comment but unemployment rate is too high, people are always online. Mumwe munhu akati diti rinenge mhino yaDJ Towers. Mumwe munhu akauya akati chifuva chinenge chezizi Panganai. Mumwe munhu akauya akati mhino inenge zimusova resadza remabhiridha. Mumwe munhu akadaro. Saka vanhu vakawanda vanga vachituka pashinjava. Mumwe munhu akati chest kunge kuseri kwespoon. Mumwe munhu adedzera kudaro. Mumwe munhu akati I am only seeing the rib cage chete. Mumwe munhu akauya akati chest kunge mosquito yapindwa nemweya wecoil ikafeinta. Ndozvatarwa nemunhu. Saka vanhu vanga vachituka Panganai, asi Panganai ndiye atanga musindo. Asi it seems vanhu vanga vachimira nababa Harare. Aripo mumwe munhu adedzera kuti baba Harare vachakusimudza nemutsipa iwoyo unenge nzimbe dzekuchiredzi. Ndozvatarwa nemumwe munhu. Mumwe munhu akauya akati vanokushayisa hope baba Harare. Mumwe munhu akati I thought you know the difference between breast and chest. Mumwe munhu akati wakutarisa mazamhu emumwe murume waipa manje. Mumwe munhu akati idzi dzambanje chete dzakushandisa Panganai. Saka vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Mumwe munhu akati kushaya kwemunhu mukuru kudai so ane ashaya zvinhu zvekutaura. Munhu adedzera kuti wakushaya manje, wakushaya zvinhu zvekutaura. Mumwe munhu akati kuti baba Harare kuti wingidi uchaita shuga chete navo vanhu ava. Mumwe munhu adedzera kudaro kuti ukangotaura zvababa Harare nawingidi uchaita BP yeshuga chete because vanhu ava vahombe kwauri and hapana zvaunovaita. So ndonyanga taura nayo guys. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel. I'm out.